No more noise, more. Director. Thank you. Amen. All right. Tinashe baba baba she shipa mashingo ndi kwaeka. Kwai what be? Maize. Saka titipeka kwai. Titipe. Yakamira se wodi. Ah pandaro ya pana 6% yako. Pane mo BM ngeri kwanti. Come clash. Eh ne mini kupa. Yeah. So ndi ama makati. Aiwa isu tata uya nguzo. Oh, entertain abantu. Ah, entertain ko ndo competition. Ukatambe loto ndangweza dollar lango zisingade kuini. Ah, isu tayefunga kuti pamuda vachati pa mukano kuimba. Sister to is a root beam, obvious what I couldn't imagine. Same upcoming artist, being among my. Saka you got a game of Garuza. I have been in boxing or Garuza. I don't know Bamu. Hans Luguno Roo. He's not a fan of our own one. You find another one papi by promotion here cheapers. Because one of the one of Panama can, I will not. I was not always a sort of Fantan and Quana Papa. I don't go to it. Was the United States, I ran a chow. Was Oti Ulogan with the gun number being in my name. Oh, no. Ipapo chete, kalaini kako chete. Ina gari one line again. Oh, na. Alright, but the type is... Kahamoni. Kahamoni, yeah. But the type is you manji yenge singa di type is you manji. Asimi mima pa ritima, anesi wa msiri. Awangu isa ya ritima, yoro uchi spooky. Kanu kwa jiseche. Asira singa spaki. Aripo, ina nima pa ritima. Asi same ritima, yoro magapinda mesi pa same ritima. Wakasi wala ritima nonsi chi? Yonzi, a stage ritima. Stage. Saka uwa. Why is that stage rhythm? Hii yakaimbwa na bumbeto. Okay. Mari rhythm yakaimbwa kudaira. Apati ndizvozvo kangu maimbwa makanga mari rhythm acho. Iwo semunhu kuti unoentertain vanhu vafanhu ungotoita zvavo. Watatopa wakanokanya ndipapi kanoti wakakanyiwa ndiani. Isusu hatina kukanya tangu imba malaini mashoma patokatwa zvanzi uya. Vatu vamwe vafanhu manje vaipo mukana. Koko une vanhu 2 here vakatamba pauka inotaura pai. Wakataura kana kutoka. Ah, Takaimba. Because I'm going to pay intro. And I'm going to four lines. Oh. Hey. Four lines and 8 lines. As you are not going to jump in four lines. Ah, Vanu, Vangu, and Bagamira. Vangu Taris. Yeah. Sago, which you walk out. Where's the Jando saying you crowd in Deno? What is it? My fire. Yeah, man. But I'm going to turn a little bit on the other side. Hmm. Yeah. Kuzashinji vayo tu kuna wangwanyo vayo wambaka tenzi. Sanda wana suti wanu tuende wanu hao. Masapota zao. Kati pa muona pa wana ka muonu. Ni muonu wako. Muonu wangu uti wanu. Wangu waka kiwe kani wangu uri sopa. Wane lo hatu. Mari uviasi. Chibotzi uka hapa. Kati pa wangu waka kiwe kani wangu uri sopa pa muonu wako. Pa muonu wangu ini na uwa. Adantu nani. Wangu waka kiwe ni. Then I will rush me. Yes, she don't. She don't. What's Tony? I don't Tony. Blood, take a fee. What's this? What's this? We don't want to judge you. We don't want to series. We don't want to talk about series. What's this? I'm going to have my baby. I'm going to have my daddy. What's food? I'm going to get your crown. I'm going to have my baby. I'm going to you told no, you send pins and yards. I will I'm going to go. I'm so bad.
outcome washanda ke ndando graph yako kanodzi iri kuita kunagira mbandi kubvunza kuti chauri kutase kuti mupenyu wako nekuimba chii apa inzu da kutsika da imba ah sumdzoro mama manyi anenge asina mambo yapa taurisa mini inda kutaurongo kiwa ne dodi mini o waita gauruka eh nda Aiwa zvineta sini ngone zvineta sini pano ngone ndakatombotanga nitorowa nisipi ndodhako kandi ndakugubhura hobhoti makupinda akawanda mai wi aiwa anoida kuzvara ani kona pano Zimbabwe kaenda pano bhondi pakubamurani tizo moti kutosa bhonda ndikutotukeni kusvika pano aiwa zvino ndizvimira zvino weeks aiwa yana jirosha ndinayo bhosi kuti asvika pakunakiwa robva yapinda bvenda uku watokanganwa game rese rongoti kuda kuroka naro choda kuita zvazvakama kutsumba kupati Domba risiri munhu wese. Wose muzoti kune mwezi mwemene dzatiudo zareno dzakutovhomoka. Dzikutoroka nemavhuzi. Maiza. Atatu ari naye wakamuone. Atidoda nebizo. Wanomuone. Ana kwauta anga redirect ni munhu. Asanga nemudzikare kete. Asi zvaitaura mama line akaitorwa ari bata zipo. Ya, ndinofuna zona da. Akapinda mpoto. Akubuda musapi. Andiko saka ijetire kuti iwe kana uchita zvako usatanzi da kuti ndione energy nini kana aah ingo ita zvekuti unongonakirwa chinakirwa uri iwewe sechauri aah sone kimbana Mbare unoza kuti pamwe dombo rikutorohwa mo kumasvingo dano Mbare zvakadaro zvinoitika eh andiri kune Mbare kuni kwanzi kuri wakudemo kwaona zvitamba alright ipapo wakavaimira wakavaimira kati yemdare wakavaimira ndezipi alright saka ndinomura kukandireka freestyle kanda ndizvaka eh tiridza ngoma unge bora ndiva kudzi ndi top goal scorer panando imba mangoma ongorora mangoma aya ndogona kukupakurira tiridza ngoma unge vhiri ndiva kudzi kuma ngoma ndine skill bamwe achazosha misika ndava mhiri ndopochaona kuti utimani bipsero tendiredza ngoma unge wachi wapfuura four lines kaza kuma ngoma ndine touch wapfuura four lines aiyo ndakunzwa four lines dzacho dzakaimba saka kubvisa pa stage iyo imba four lines aiyo aiyo iyaruzaka Arusasa. Kuimbero. Kuimba muno kuzere. Kuimba nekusaza zvinhu zvakasiyana. Sasa handelezi. Pinda tete. Now we uimbe ma lines akaimba. Wakaimba kuimba. Eh, ndozvada kuziva kuti vanhu vanozoti chii kuti ma lines akaimba ndakakudzingisa pa stage. Usapfurire 4. Alright. Vangopfurira 4 akutoridza album. Ya long play. Nonzi LP. Da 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 kuti pauka miswa papo da kunzwa four lines ho pauka ngosvika boss i punch line ka da kuona kuti four lines dzati pane punch line here tindiridza ngoma unge bora
Kutiva uzikuma manduchi to go score. Kana ndo imba mangoma ongorora mangoma togona kukupakurira. Tenderedza ngoma unge. Viri. Ah, wapere ba. Right. Namba yako iwe right. Isikumberi kwayatiziya kuti. Kino zvochinja magitari kumberi ro. Kuti vamwe pane pano zoti ding ding. You can't. Ngoma unge vili ndiva uzi kumangoma ndine skill vamwe chazosha misika tava mhiri ndo uchaona kuti utiman deep seri aiza korazi odoroga machikorazi achizvinzi asi achizi chekwangu rotonga kutochidya kuti atokanganwa stone wega anoona kuti kutaudza ndo tsanganwa chaunga chiri ipa iyo ndo vanhu vanoita stack iyo ari pa stage Say you are in a bima. What else are you getting? Oh, good. I'm going to trap him. Anyways, mamuri mangani. So we should ofunga kufungira kwako mamuri mangani. 50 at least. And post baba ni DJ ne ma artist ari kuna kasi. Tose tera. Oh yeah. Go, single net.
Osa kwa wango kena mashingo wewe, wango bata jimuti so, usina kutara changa jinonga za mwako mdengu. Ayo, watu na igwa, goma zituzo na kisa wana. Anagigwa? Ngoma. Oh. Vaigwa. Buraya. Nungo yudo buraya. Awa, mashingo. Habu. Saka namba zako ichigira. Awa, namba ziriku. Awa, habu. Kupata ato utungo wewe, patungo kutipa mba na uwa. Sesho, urutu kutipa long jeni ya. Rosha dumbo. Ibaba hadu mti. Sipeto kato tila kone, kato tila nika chitinda. Jota kukupo chitinda. Aba dapa mashure kwe chini hiri ya jo kastu. Chosi glass. One beer ni signature. Kastu ron diyo mfana ukuru. Kupinda batu mchena. Ajo ni kini rosha. Maize. Samba mta orire mumi. Ma drugs. Sia gani ma drugs mfana. Uza pana kwa hano kusi. Thank you so much. Ebo.